My problems disappear. Ndinoda kumboita happy this year. Ndatishoni disappear. Wanyangira munu wasiriye. Anapa I happy. Maska chakanaka vagari vachiteerera zvemudanzo. Yesu nhau dzichitaura naSkimbo paziso reGondo TV. Nhasi munhau dzedu tichange tichida kunzwisisa kuti why kune vamwe vanhu vanoda kudonhedzera vamwe vanhu pasi. Ndaona pamasocial network vari kutendera kunzi song yeGafa Chisapiens yechiSatanist. Izvi zviri kugadzirwa nevanhu vada kungodonhedza Gafa pasi. Ndatoona mamwe maprofita akutaura zvisina basa, asi vakatarisa maprofita iwayo vamwe vacho vatogadzira zvidhori zvekuti vanamatwe asi hakuna kutaura nezvazvo. Isu tongoti pamberi nemaGafa, Gafa. Kozoita mamwe mapikicha kutendera paWhatsApp vamwe rasta vakabatwa vachita love nechimwe chimoko mota. Varasta vanouya vakafanana naToki Vibes. Chimoko changa chakada kuchifanane naEmbrace Yeli, but icho chasinyanya kutsvuka because chinogeza zvino anga kutenderera kunzi ndiEmbrace Yeli naToki Vibes. Hakuna zvakadaro, manyepo. Ndichita chikuratidza mufananidzo yacho. Hakuna asingazivi kuti Embrace Yeli akarambwa naToki Vibes nenyaya yekusageza. Kozoita tumwe tumaartist turikugadzira nyaya dzinabata paWhatsApp. Unoona mumwe achingira kuti ndakazorohwa nemabhanditi, unoona kuti ndakazorohwa nanhingi. Hakuna zvakadaro. Vakomana vakadai vanoda kutsvaga tunyaya kuita mbiri nedzina basa, wozoona vakunoreketa tumasongs apa tumasongs twacho tisina quality kuti vakomana shandai kana vanetsa tsvagai mabasa. Kozoita ridhimu rakagadzirwa naCashLips rinonzi Q-Sport. Iri razobatwa kuti aiwa asi CashLips rakagadzira ndiChusa Dimental obva angopa CashLips kuti ese tag rake. Tichiri paridhimu iroro una sniper aripo futi sniper chakabva chabatwa kuti akaba song yemudhara wekuMozambique. Sniper ndanzwa kunyara mukoma wangu. Izvi zvakuda timbochanga tamboti Soldier Love akuseke Jalove seka munhu. Chizwa isong yacho yaSniper chakunzwiseka mudhara kacho kakabirwa. Kana vanhu vaomerwa kudai soni zvekuti nanoende kumusha kunorima. Zvinzwirei mega. Handidi kuita mbavha inofamba ichibata vanhu kwiyo. Handidi kuita tsotsi rinofamba richirovera vamwe zvikwama. Handidi kuita mbavha inofamba ichibata vanhu kwiyo. Vafana vanyivo vanofamba vachibata vanhu kwiyo. Vafana vanyivo vanofamba vachibata vanhu kwiyo. Mwataunini vafana munofamba muchibata vanhu ndai. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi, tosangana muchikamu chinoteera. Iri chikombo here. Iri kupinda inini. Razingwe pets sese zvaingasara kahenyera. Gova nechidumbu senene kude naSkimbo akunda attention. Chizwa manje ndine one question, voice rakapera nembanje here kana concussion. Iwe ungada kude naziso reGondo. Iwe kude naSkimbo wachanga hondo. Iwe ungada kude naziso reGondo. Iwe akachaitwa usade Vaigaete chakumira mu 2015. 2015 Bounty gore rino tinoda kuchinja. Mu 2016 Vaigaete chakumira mu 2015. Mu 2015 Titan gore rino tinoda kuchinja.